Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Sekura japo. Alhamdulillah. Titambiri. Shukra. Sonakallah Muhammad. Ya komaro bejite kitigamushire. Akazoka ku South Africa. Komaro benda ndaona inini. Vana ku South Africa kuti sekuru achimu capital. Ndikutonzwa izvo zvinezvo ndana na half past 12 dzousiku. Sekuru ndakuya ndipe madirection ndati kupi andu capital. Aiwa. Ndakuzimbabwe. Anditi. Kana nita watu ndita kuti zuwa rega rega muri papi chaipo ndiuye ipapo. Ndo chakazoitika ndechekuti patakaenda tese ku Cape Town ndakazokusiya ikoko. Ndakusiya ikoko sema videos andaitora ndiri ikoko ndakazotanga kwaburitsa ndadzoka. Mamwe acho ndakaburitsa muchiriko vanhu vakanibvunza kuti sekuru vari papi ndobva ndavapa address rachita sei vachitevera. Saka nekuwanda kwavakaita mavidhio vamwe vanofunza kuti sekuru muchiri mu Cape Town makatoenda nekupretoria. Alhamdulillah. Komaro bendikukumbira mumanye nevevidhio. Utauro sekuru chapula vakadzoka kuzimbabwe. Izvo zvinokwandikuita kuno. Alhamdulillah rabbil alamin. Musi wa first week of August ndine sadaka yekurangarira sekuru chapona nemwana anonzi Mavuto ari mukomana wandakasiyira kumazuve patati padzirivers kuconcession. Saka mukomana ndiri ikoko ndikutokoka kuti vanoda kuona sekuru chapona kuti vanoda kuona kuti Islamu chii, Islamu yakanaka sei. Ndichakoka kubvira Jumbo Haumaini kubulawayo vekuhama ndikubvira vana she sekta nekomiti yavo kana isine chekufambisa mukomarobi pamberi paRobinson Umali ndichavabhadharira fees yokubva kuHauma nebulawayo neJumbo Mine. Jumbo Mine ina sheikh pozi babangu akashanda straight padonzi paJumbo Mine. Alhamdulillah. She varipa iwavo vanofamba free nefamily yavo vakusvika paAlijana Masjid concession. Alhamdulillah. Pana imamu anonzi Imamu Pilo Sonakallah Muhammad. Saka ndo pana chapolega. Ndo pa masjid ndo pa neburiers. Ndaitara na honorable ndichataura futi na honorable the minister for state akasembe kuti vange varipo that day ku attenda Islam ku attenda chirongwa chemwe Muslim. Saka pariva sapo pamazikiti Alijanda. Saka ndikudenza Haumaini, Shamva, Bindura, Mazowe, Glendale, Mvurwi, Saturn Mine, Caesar Mine, Mtoroshanga. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndozimbe yachabola. Anditi. Tinotenda. Kwanga kuri sei ku South Africa ku Mukomarobi andikunyeperei. Vazukuru achapola vana vazukuru. Vazukuru vachapola vakaungana kuzoona tateguru wavo. Nekufarira tateguru wavo. Inini ndiri tateguru wavo pachitendo chedini Islamu. Vese vanoita kuti baba vangu vakari muchawo vakandiramba tiri mwana njeche. Ndine mashe. Kuna shetwa mashe akawandisa strike. So vana vese vamachawo vese vatusiri kuzva urongwa hwavo ndakabira ndichapola kuti tisusukidze matare evana vachichava. Vana vese vachichava uyai tisusukidze matare yemachawa kuti Allah subhanahu wa ta'ala vavhure vabereki venyu nemadzisa enyu vakashaya vakakusiyai uri nhapwa vakakusiya uri nherera vakakusiya uri mwana angoberekwa akatiziwa naamai nababa achisiyiwa kuna amai. Saka uyai bese achapola vari kugamuchira vana vese ivavo tichiita dua dua muna mano kuti Allah subhanahu wa ta'ala vatsvage kune mubereki vatsvage kune ropa remwana. Alhamdulillah rabbil alamin. Zvino vamwe vazukuru venyu vari kunana South Africa vari kubvunza kuti sekuru havana kuuya kuDurban, sekuru havana kuuya kwakati, sekuru mune humwe urongwa here sekuru mune mwedzi iri kuteera kuti muzodzoka zvakare kuSouth Africa asi musingaende kunzvimbo dzamakanga muri? Mukomarobi kana kuenda kunzvimbo kwandandiri urongwa wevazukuru. Kuenda kuSouth Africa urongwa wevazukuru.
muzukuru anoita ini ndada kuti sekuru chapola vauye kucape town ndada sekuru aita kudurban ndiye anengata kuti homu yake nekudzwa kuda mwoyo wake kufarira chapola kana musika ndotiye kudurban handiuye osidini mari chandikuya ndida ndibare kuchengeta mhuri yangu asi muzukuru kana pane one like kucape town ndaigara muhotel handiti kunoitira matare ndakatsvagara nevazukuru kune muzukuru wako akanaka ane mhanza yake inini muridzi ndine zita ranomudaidza naye saka vazukuru asandibvudza sekuru munouya rini handisi kuuya ezvinongo vangoita muzukuru anondaidza ndinouya handisi kuuya nokuti ndi urongo wangu chacho handina urongo wangu ndekuzimbabwe kubatsira munhu wese asi pakata muzukuru anoda sekuru uyai kusouth africa ndinouya asi kana pasina muzukuru akadaro handiuye aina handina chatikuronga mkomarobe handina chatikuronga kuenda South Africa kwandakaenda ndakatorongeriwa nevazukuru vari vaida ini ndiende kumusha kwavo ndosaka ndakawandika ndakavazisa kuti vazukuru kune muzukuru wenyu hama yenyu yandidaidza kuSouth Africa kwete ndini ndakaronga handina kuronga inini mkomarobe nokuti chikafu ndakatonzwa pachitorongiwa gurupu rokuti sekuru vanodyei so chikafu chandaidya vazukuru ende vazukuru acho havanonditengera mkomarobe ini munozviziva taitopiwa mari kuti oi endai kuhotera munosvaka chikafu chenyu chamunodebiseko vanhu vanozoti sekuru chapola anosema sekuru chapola muslim sekuru chapola anoda kuita zvinhu zvakachengetedzeka saka vazukuru vangu vakandipa mari havanondipa chikafu saka ari kuta kutivhudza kuti sekuru munoya rini ini handina zuva asi iwe kana unaro zuva roti ndiuye ndibhadharire utiudze kuti uda kuti ndiuye nani ukada kuti uda robert achadikwira tiketi yekuuya nekudzoka ndiwe uri kuda kukoma robert ukati imimi ukaita 4 5 6 vazukuru muda kuona chapola kuSouth Africa tinouya hatina dambudziko kukoma robert wemedia ndinovatora kuti ayo ndine vazukuru vangu vaisa mari yekuti iwewe uuye kuSouth Africa uuye nekudzokera handitika ayo vazvinzwira sekuru zvino kuno makaona kwakaita sei vazukuru venyu vazukuru vangu vakaconfuse vanga varasika shuwa mumwe abva adairira kuti mukomarobi vazukuru vangu vamwe kuuk vakati sekuru ko madzokera visine kuya kudza komarobi tadzokera ngavandiregerere azukuru vangu vakaconfuse but ndaida ticonfuse kuti mbodzokera ndiende kupurazi ka takati tinodoke kuwazisa kuti sekuru vakadzokera ndaida ndimboenda kubunda asi alhamdulillah aiwa ndakadzoka ndane 1 week. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.